Nzo patinorana na vakadzi ava tinotaura kuti munhu amwe nematambudziko. Tichireva zvokuti imba ina vimbiso vane right yekuva panapa newe munhamo, but iwe hausi kuvapa right iyoyo. You are right, Kun. It's not fair of me to enter through this ndega. Imbiso na mimba ivane right. Oh. This is a free country, my friend. Everybody exercises their rights freely. So just come on, what's those? You patch but no now do not than the back you can have my situations are there. So Vanessa. Como você? I'm okay. How are you? This is right. That's it. Can't you go and can't watch my get a stroke nugget. Cochino. Stroke? I don't get a stroke, but I'm okay now. That's because I'm a boja. She's right. But it's she. Life happened, Vanessa. I guess I took it so hard. Ngite benzere anoziya baba mwana ndamai wafunga kuti papi pachini pavangazoti hanzi mwana ndewenyu kana mwana asiwenyu ini ndichiziya muridzi wemwana. It just went the way things were supposed to go. Ayo, ndaisiye matambo. Anyway, amkuru ndine nyaya yangu. Taurawo. Amkuru mchuna yakanapa. I miss my family. Ndaswa vana vangu. Ndaswa mhuri yangu yese, ndaswa kubatana. But the way yandakaenda, it's just a mess. Ndozoti ndotangira papa. Vanessa, zverudo zvonetsa. Zvonetsa chaizvo. Zverudo zvangofanana nedream. You can always choose what you want to dream about. I know Bankuru, but it's like kubva kwandakaita and now ndakutosvita wesi ndakabva kuna sidinatanya and the way I went andambooneka now ndakudzoka and I'm now too complicated. My worst phase, how is Babatanya going to take me? Well, we don't always get what we want, Vanessa. No penyu, what to kurarama. We don't get what we want. Ko. Just I'm doing tell us I'm no way. To pay what I want to tangira papi. Ichotsvaga mazano kwamuri. Ndongonere mwana. Amkuru zvakaoma. But we yakazotsuka ngona azotsuka. Koindire mutema here. Kana rwangoni tichazonzwa nda ndozonzwa from ngoni. Amkuru asati ari munhu. Amkuru. Ngona asitani mukadzi. Anogara nani? Agara ega.
Bamkuru. Vanessa. Ude bana. Sekuziwa kwangu baba Tanya inoichirimba yangu. Saka all this time ndozva wangu uchizvifurira uchizinyepera mudzoro mako kuti ino imba yako. Ndatoonaka wakaipendesa. Thank you so much. I love the paint, the color. No, listen here, woman. Listen. Pamba panapa panoti inini, hapana chako. Pamba panapa panoti inini ndega. Ukuzinzwa? No, you have nothing. Absolutely nothing here. Okay? Azimapota ngere round there. As long as muno muchine zvinhu zvangu baba Tanya, it's also my house. Zvinhu zvako zvipi? Handiti mari yacho itenga zvinhu zvo ndeyangu. Oh my God. You know what? I don't have time for this, okay? Let's just be civilized people. I don't have the time or energy to do this, okay? Ndiri kutona wangu wakutomera musweka namabhurugwa ndichatomona nemupotoka wangu yanika pamadhowa. Wakutoita zvaunoda because panapa hapana mukadzi. Manje I'm back and I'm here to stay. Kana usingandide panapa, you're the one who's going out. Oh, are you sure that hapana mukadzi? Well, if you want to be civilized, then I will be civilized as well. Tanya, I'm sorry I'm late. Baba Tanya, hanzi ndine urombo ndanadza kubata nguva. Baba Tanya, hanzi ndine urombo ndanonoka. Vakoni vakakubata nguva sisi. Vakoniwa kusvika nenguva sisika. Hi. Linda. Vanessa. Ndiye kana kuti my time. Uyo ndi Linda. Iwe wanyasotaura kuti ini ndini mai Tanya, amai vevana vako, ko iye hauna kutaura kuti ndiani wani? Wow. Bogaenda. My heart was broken in pieces. Oh my God. So I really needed a therapist. And there, here she is. Oh, the therapist. Very broken, yes. Alright. Titafana kukuziva ka therapist. Zvinone mapfekere ema-therapist enyaya. Amen. Ndatofunga kuti ka-girlfriend kako dai ndakatsonda izvezvi. Ukapukanya ukatswanya chaiko. Zvaitika kwandagara komwe mukadzi akasvikirwa nemurume wemunhu. Mukadzi wemurume haana mbonetsikana. Akangonotora fish baba Tanya anonyatsoziva mabhirima emakuriro anenge aida. Kwakubvisa masawa acho naye. Kwakumatsokera kuzasi kwemusikana yeye.
Nemakuru anenge akaita masa webrim. Vamatsokera zasi kwemusikana yeye. Madhokota akashupikana sei kuzomaburitsa. Apa pakaipa. Angari ma1. But zvamati nditherapist. Minoti zvichaperera kupi na therapist. Zvinoda kukoza senior. Hando ndi therapist wako eno. Pane chakashata. Asi masa wanzi kunyepa batani. Brimrera ndinonyasoruziya. Masa wacho anenge akutanga mabhonzo kuti kana kubaya cheko cheko andobvarura nyama yaye. Ndo akaiswa iwayo. Iwe papa kaipa. Papa kaipa. Papa kaipa. Sora kwalendo somterera. Ondo samutoudzwa. Somterera ndi. Makutoenda. Inga matherapist awana mazona ari professional. Antoonawo kuti panotodiwa time. Iwe. Hey. Hold your horses, my guy. Hold your horses. Wazindwa. Hey. Iwe. Hey. Umatanya. Manya unyare. Aunyare, batanya kana. Nanda kusuwawo kana, suwika. Suwika kana. Baba. Linda. I'm sorry I took your short mango, but I don't even drink. Don't worry, I'm going to go. Anyway, I have to go. Fish. Matumuka mageliza. Matumuka ili na hii. Never do it. Well, Linda ya kumba. Maitanya ya kumba. Linda ya kumba. Maitanya ya kumba. Then she actually threatened poor soul. Sorry, that was short. Angare rako. Linda amwa kushuka umu. You amwa kushuka umu. But we don't drink. Goodbye. I have to go. Matumuka ili go. Kutumuka ili wait. What's it? Matumuka. Cheek, baby. Oh. Kurudi. Chiko. Mwana. Ongoti ndewa kweli.
Vana vese vamune mangona matoti ndeveni. Hasi wako pangona baba tani. Fine. Papana pana mwana yanchengetwa anosiri wangu. Pamukanditambisa bhora asina mweya papana. Kuta sei? Papana pane mwana asiri wangu. Ini ndakuudza kuti pano as long as ndichiri kunzi maitanya pano kana ndisina kugarira kuti vamwe vana ndagarira ngosi. Fine. Mbadza vana ndo zvanenge vachitaura izvozvo kuti ende kugarira panapa mwangu. Such a shame. Hazvina kana basa baba tani asi handina kwandiri kuenda. I'm here to stay. If anyone has to go out of this house, I'm sorry to say this, but you'll be the person to go out. Pandakatobuda ipapa, I've decided I will never go again. Ndakasiya mwana wangu achitambura for quite some time. Okay. That's how you want to play it, it's cool.